Yose Zvangu na panza kufura uya kudare matambudziko ati kudare akudo kunopedza nyaya kugara zvakanaka kwamunogara chinopedza nyaya kugara zvakanaka kwamunogara usati wada hama yako inogara kuretu chokutanga wadzana nomunext door muchitanga maurirano muratidzane rudo nomunext door. Next door ndiye anoita kutumira upenyu hwakanaka pamusoro penyika paungorwara nematambudziko ndiye anozoudza hama yako kuti nenge anorwara. Saka ngatiitei zvakanaka pamusoro penyika, tsika dzakanaka patafura yacho. Ipenya yacho. Musoro inini ndakarambwa nemurume musi wa 27 October kurapera. Mushure mekunge taronga rwendo kuti toenda kumusha kunoona vabereki vairwara. Baba naamai nehanzvadzi yangu yakanga yadimbuka guru. Saka tatosvika kumusha tikabva taona vabereki urwere hwanga huripo. Saka tapedza kuvaona vakabva vatsanangura varume vangu ava kuti ndine nyaya vachiudza vabereki. Saka nyaya vaitsanangura kuti inini baba naamai ndauya, adzimai vangu havatisunzwanana navo, ndichada zvemudzimai. Akabva vaburitsa gupuro ndokubva vatosiya mumba imomo mukicheni. Saka tine tavataura nyaya iyi achiti mudzimai wangu haasi kuteerera, handinzwisise. Saka ndadya ndaguta baba naamai handichada. Akabva aburitsa gupuro rake bva aisa kune hanzvadzi yangu. Saka tapedza kudaro akabva vati ko zvino zvamauya kuti hamuchamuda, muruda here kuti timugadzirise kusanzwisisa kwacho kana kuti imi muri kudei? Zvikanzi aiwa handichada zvachose. Akabva atsanangura kuti vabereki vakabva vati inini ko zvino mamarangana here kuuya kwamaita muchiti mukadzi hamuchada? Zvikanzi tanga tisina. Ndokubva tazonzina vabereki inga achidzokera anotora hembe dzake nekuti mangoti hamuchada. Saka tichisvika kuHarare vakabva vatoburitsa zvinhu zvangu zvese, midziyo yangu vachiisa murori. Vakatora mawindi eparodhi taigara kuHarare, vakabva vatora vezvingoro vachibva vatanga kuburitsa zvinhu zvangu zvibva zvatoiswa murori zvibva zvatoya kumusha. Mangwana yacho ndopa vakazoti imimi chikwiraiwo futi tiende kumusha. Ndokuya kwandakaita. Ndozamuda kusunungure. Nazvinzwa here namuchida kutaura. Chokwadi ndazvinzwa kutaura manje. Pamusoro zviri kutsanangurwa nemadzimai vari kutsanangura zvavo, asi madzimai ngavataure chokwadi. Tiri mujekerere munomu chiita chese chichinzwa, vataure chokwadi nemo kuitira kuti ivo vasununguke, ini ndisununguke. Kana atezvaraona abhuya varipo, ndine chida kuti vange vachinyatsonzwawo mushe nekuti chiitiko chakaitika inini kuti ndizoti inini mudzimai handichadi mudzimai wangu. Mudzimai wangu inini yanga iri nyaya yechikomba, ndiyo nyaya yakaita kuti inini namudzimai wangu tipesane. Ari mudzimai wangu wandakaroora inini ndichigara ndiri musango siku nesikati ndichishandira iye kuti adyise bhurera chaiyo kuti mudzimai wangu ave mumukadzano yemurika. Siku nesikati ndogara ndiri musango ini, basa rangu ndiri kutyaira, ndogara ndiri musango. Iwe zvataura kuti azvinzi inotaura zvinhu pano nyaya pano dambudziko tiwane kufamba. Pana dambudziko rangu ndiro ndatsanangura kuti dambudziko rangu ndiri kuti mudzimai wangu ini akazogumisa tichasipiya uri kuita chikomba. Ndo pandikanambara nomudzimai kuna natezvera nyaya yakasvika, ndakashedza ana atete ano hanzvadzi atezvera vangu, ndakashedza ana mbuya vake, ndakatorawo inini hanzvadzi yangu nemukoma wangu kuti tiye tinyananiswe kumba. Nyaya yakanetsa kumba chitaurwa iyoyo kuna natezvera yakasvika.
ende nyaya iyo yakasvika muvanhu ndanga singatombodi zvokuti ndaitobuda kuti nemudzimai yangu tiitaurire tiitsikire pasi but yakasvika pakutufuka mota racho svika yateshekera kunyika dzese vanhu vese yangori nzeve chii vanzwa nyaya idzi. Saka unorwai mukadzi makushata ichokwadi ichocho. Ndakasvika pakutora mudzimai wangu naatete vacho ndakavafambisa kuti inini chiendai kuna namadzibaba kwawimba vanonzana vari kwavo. Ndakavatuma inini nhume dzangu dzakaenda vakadzoka vachindipawo result yavakafambira vakauya vachinditurira inini nevatete vacho. kana makarambana zviwa zvisisimba kuti kana usamune mukadzi wako mupe shereni tuona shereni andakabvisa aitemi ndani manje handi manzi matauraita hanzi uyai mundisunungure sunungura kuti akasvika saka auda kusunungura. Mari iyo anzacha atitora iri kukura dzimai chada bai ndazvigamuchira kuti havachada. Nyaya yangu yapa kuti takanga takashandawo, ndakasiya imba kuHarare yandakashandawo. Tine mombe dzatakatenga pamwe chete, tine motikari 4 dzatakatenga tiri pamwe chete, ndine kurima kwandakaita 4 tons dzandakasiya dziri mumba. makaita dzokerai mune mombe kani? Tine mombe 10 ndakasiya ndakarima 4 tons 4 tons dzechibagi. Tine imba 6 rooms, kune mota 4 6 rooms imba handizika ndakasiya ndakavaka kumusha zvekare mota 4 kumusha ndakasiya ndakavaka 3 rooms. kumusha kune 4 tons dzechibagi. 4 tons mataura idzadzamura kutanga mamwe bai 4 tons. Alright, kana madziwa ini baba mataura matini mombe 10 vamati 4 tons dzechibagi, vamati 6 rooms imba handitika dzokuHarare, nevamati mota 4, vamati 3 rooms kumusha handizvozvo zvakwana zvimwe zvakasiya. ndakasiya gas tank rangu kuHarare negas tank takatenga madhiramu 2 madhiramu. zvakwana izvo zvitete mazvo zvataura nomudzimai hanzi shuwa murume wandiramba wati hauchandida asi gwara vakida tese takatenga mombe dzinoita 10 mbundi kunzwa zvandikutaura ndobva tarima tese tikaita 4 tons ndobva tavaka tese imba ikakura 6 rooms kuHarare ndobva tatenga mota dzedu 4 ndobva tavaka zvakare imba 3 roomed house kumusha negas tank ne2 madhiramu. pamusoro kutaura hungu unotaura munhu unopupa unopupa chazvo zvamukaita ndozvichauraiwe zvamunoziva chaunota kuti gas tank raunotara kuti gas tank timbotangira pagas tank. Gas tank rangu rina ndakapuwa nemurungu chisenzesa ndakutira kurema kuti gas tank kuenda makaita muziva kuti ndakaita kusvika panguva inini mazatitaura imimi zvamunoziva. Gas tank handiriripo zvaro mukapiwa nemurungu. Gas tank ndirepo rangu riri murungu asi riripo hazvara gas tank riripo saka ranzi takasiya gas tank kushwa riripo taurai zvimwe right. Toenda pamombe dzara kutaura kuti mombe 10 ndiro mombe dzosvika 10 kana ndini yamaitinacho taurai dzamunoziva ndine mombe 6 dzo dziri kwenyu ndine mombe 6 kumusha ndine imba yangu 3 rooms iri kumusha mutauni tinaye imba yangu ine 6 rooms pamombe mati imimi mune 6 tine 6 handitika ndinge ndakatitengesa pamombe mati mune 6 right toenda pa 4 tons
Pa4 tons ipapo andinakana nechibage ichocho chavanoti vakarima ivavo andina chibage kusvika 4 tons handina chibage chakawanda chibage changa chiripo chinokwanisa kusvika pa2 tons nechibage chachiripo chandaiti ngechibvisa chibage chacho chavanonga tichitora chibage chokudya kumba chichitoyamutora masaga maviri saka 2 tons hande tifambe 4 tons hapana mati pane 2 tons pa 6 room house mati ingakura 6 room house zvokutuwira 200 square meters tuwira 6 rooms 6 rooms ndizvo handizvo right mota 4 kwete kune ngani dzamunozi motikari iripo ingori 2 motikari dzingari 2 futi dzese hadzisi kufamba hadzi 2 aiwa kusafamba hadzisi kuti kufambe watati ngani motikari 2 yes right tobva ipapo tobva taenda kumushanzi kune 3 rooms kune 3 room house chokwadi handiti ka madrum 2 yes madrum 2 yes aripo handiti madrum aripo madrums ndangu ipamusha yangu atiri pamusha but mukadzi unongokira kuti madrums yangu anenge atenda pamusha kuti tishandise chebomirai mazva zvavataura hanzi pamombe 10 dzedzi kune 6 pa4 tons paipai tine 2 pamota 4 tine 2 hazitosvitipo then imba 6 rooms swa iriko 3 rooms kumusha iriko gas tangi ririko madrum ariko tapesana chete pamombe 10 hanzi kune 6 nepamota hanzi kune 2 nekuchibage zvakare hanzi kune 2 tons pamombe vanenge vakatengesa 10 months dzese dzandabva asi makasiya dziri 10 vagona kuti vakatengesa zvavo pachibage chakanga chiripo nekuti ndini ndakachirima ndimakachirima mukasiya matopfuura zvese ndini ndakatotenga masaga handi mazva baba ipapo handibvumirani nawo ipapo handibvumirani nawo ipapo iwe ndisakada kutaura nyaya yekutaura kuti kupupa iyeyo ndinenge akagona nomwe wangu ini handirambi chikafu handirambiri nokutedza tazvinzwa rikatipire kuna mambo uyo aramba nokuramba kwaitwa kukadzi kuti zvimwe zvinhu zvandikasiyawo ndasenza ndakasiya tasenza mombe 10 murume bva aramba bhata aiwa mombe 6 zvikanzi chibage ndakasiya tapfuura 4 tons murume bhati aiwa kune 2 tons ndobva panzi pakasiwa 6 room house kuharare murume abvuma kuti dziripo zvikanzi imba kumusha takavaka kune 3 room house murume abvuma kuti ndizvozvo mota mukadzi akati tikasiya 4 murume akati aiwa kune 2 gas tank akati riripo madrum akati aripo ndokubvunza iwe ndandifundzira zvawanyoresa ndozviripo zvatanyoresa ndozviripo nevana vangani vatatu vachii vana vacho komana vane vasikana vaviri vari kugarako vana amai vacho uri kuchengetera vana vako ari kuchengetera vana chikafu apa chaari kuchengeta chii anotumira school fees no tasvika pokupedzisira mota dzauri kuparara dziri one iri kuharare one iri kushava irudzi mota dzacho Canter and Mercedes dzisati kufamba Alright, iwe mukadzi uri kude murume wako pano zvavanoisa ndanga yangu iripo kuharare yoko kuti ndodzirava right ndasi handisi kusheyanesezvii uzvinzwa iwe because of time and zvinhu zvakadai handishechi anogona kudzoka futuko basa rangu inde vanondipupurira funga ndikadai ndakatopinda vasvondera na June ndiwakatifonera here pane munhu akandifonera achindinonisa kuwanika handizivi kuti ndiyani asi pane munhu akafona ndikwacho zvototi ndatokozvino naso nditoti pabasa ndakoti arega nditokufunda zvinosvika kumapast 9 ndakuti ndandiuya hanzi ndikudai mukadzi wako
ndikuzvinzwa kutaura kudaima wakazvidhisireko mumba macho mana achida kuti undogari kwese kusenza kwanaita chititi imba ndiyako wakazviitireko zvesimatopuresa akaita nhasi woda kuti nzvidaimba wakazviitirei ndaida mukadzi wangu ati zvirangu achindida zvikukuretwe ndigona kana kuzvitsana koizvi zvinhu zvakundiitira Alright. Can she pay what? She's ready to get it. Sit down. Right. Pane bombe mukadzi ati teni murume ati pane 6 ndechokutanga pechipiri mukadzi ati ndakasiya 4 tons dzechibage murume ati pane 2 nditangire kumungu apo michatamba nefiga yeku 10-6 right hadi dzigairo sasa tabatenda pa 4 tons dzechibage murume kuti 2 right toenda pasasi pacho 6 room house warare mota murume mukadzi akuti 4 murume akuti 2 kumusha 3 room house gas tank 2 madram 1 asitange ikuno ndikuti kumungu panapa ndinoshare zvinhu zvataura zvandinoshare handigone kushare zvinhu zvinonzi hazvi bhozi ndikashare zvinhu zvisiku zvichireva kuti hakuna watinozopima tichienda unoshare ona usiku zvamuri kutaura mese muri kuwirana nditi bhozi ndaakusvika pokupedza usati maida mai kutaura kwaari kuita zviti mombe takatenga mombe dzinokwana kuita 10 ndikati nemombe dziripo inimi 6 mudzimai wangu tichimutaura inini akasvika ini ndine mombe dzangu pamusha kwete kuti achiti dzawana ripo kobva adzigirepo kuti izvo takatenga no nyarara basa ndoromutombo ndangoti pamwe mugwa wangu musina kunge mazviziva muchifunza kuti ndakatenga ndaana ipapa rega ndikuzvitaura zvinozviita basa ndoromutombo mombe 6 ndodziri kwanditi baunyora kaiko 2 kumukadzi inzwa iwe ndikushare zvinhu izvi ndichitarisa vana vamukabereka vana vakuchengeta uzvizwa ndokwandakuchengeta mereji wangu wakapedza kuroora ndapedza zvese asina ndakabvisa kupfuma right waungedza uradzo 6 handiti 2 kwamukadzi wanoenda kuroora asana ne3 dzangu asi toda kuti ukwirwe ndari bhosi pamaketa pakukwira norara ini ndakabvisa kupfuma riripo kare rikaikuenda asi unorimwe rakamukwirwa kugara riripo rikaikuenda right maripai mukadzi nombe 2 uri kuenda kunongedzera mukadzi mumwe kwete ndiye nyaya tiri kutotaurawo nemi izvozvo kuti matine ndikwanisonge tiri pamudzimai mombe 2 ndakagara mumashure ndakatongopawo mudzimai wangu mombe yekutomuti yekutomutenda kuchengeta mai vangu asi unoenda mubvisa ndatomupe 2 petwiwe uye ndani pane chii futi right pamberi pacho pane 2 tons dzechibage godzogoreri 2021 2 tons unopuwa 15 bags right tienda pamberi pacho pane 6 room house parare imba nadzo pachitibva yashuka kumusha kune 3 room house anonguva here anotora mwana wake mukomana achigara naye unogara ndikuharare pacho pamusoro mubvunzo wenyu wakanaka chaizvo muchindibvunza kudaro ndingadai ndakokupindura kuti kurugara vana vangu asi vana vacho vana vachiti mudzimai vana ndongo vachigare pano vasaendewo akabva atokuoma mwoyo ndichiti imba iyi ndavakirira vana kai chiita kuti vana vagare kuno vafunde vachigara pano pamba imba iyi ndiyavo vana iyi but havangotora vana vese vachibva enda navo saka handiziva kuti ipapo ndingapaitawo sei its better dai vachitorako mudiki wachoyo
vamwe vacho ava vachigara vachifunda kuno asati aiwa kwete kusvika abva angotsvaira imba kusara muri flow mumba musina kana chii sezvakada kushamba kwaita mahwinda ndisina kana chimwe chinhu yoita zvekupuhwa nevamwe vanhu kumba igere nevana vangu angone mukadzi yes ndinaye right pazasi pacho peta mota mbiri mota mbiri munechaka akaenda papasina mukadzi anga ari ega asi pasina 3 months ndikanzoti kwaane mukadzi ari amboni zvinoitika zvamutaura chokwadi but mamunoona paizvikabata bhokweni yamusinyora pakutazainyora kuti panozvazinotarisa inini kana ndichitonga handitonge apai ndotarisa kudera ndabvunza kuti pane vana vangani zvikanzi pane vana 2 pane mukomana vatatu kuti pane vana 2 asikana nemukomana mwacho gozi nyaya iko pamuri mese apane hondo yomba muzvinzwa ndohondeiri but ndikutoona kuti imba iyi mwana yakura zvakadii mukomana ane 12 years mumwe akarora yakura sei paakarora pacho kumune mukadzi akura sei ndiye mukuru mukadzi wavakarora vakakura kure vana vacho ane 29 and 30 years anga akamboura kare vana vaigara navo ndaitogara navo ndakavachengeta pamusoro ichakamira ndamai guru ahosi ndovakanga varipo kuti azororwa uye amai guru yangu asisipoba ndo adzimai akazodzokera pamumba akadzosera mudzimai wangu zatina uye akavaka musha wayo amai kavahosi akangoaenda kumusha kwavo nechido chaizvo kuti inini ndaitokunge ndichimuita zvinhu kudarika izvozvo asi inini zvaakandiitira mhosva yakadai so ina handina kodzero kuti ndingakwanisa kubudisa motikari yangu inini mukadzi achindiitira zvakadai izvi pamusoro pokuitwa zvakadai izvi ndomba mombe yekumba futi kuti mai tikadai so tiri kutunhidza vana zvichinudziya iwe utaura nei zvavataura zvisina zvinzi matima akavaka vesimba kunonoka kudai so ndiri kuudza asi uda kutobata imba yako nezvikonzero ndoda kutosiya imba yako iyoyo yacho yekutaura ndida kutokusiyira iwe
ndine zvikonzero zvandatoona kuti isei mani mupe motikari mbadzo zvakanaka imambo zvakanaka anomupa hangu asi anondirwadzisa mukadzi hazvina basa mugamuchina ndatisingadi kusiyana mukadzi mupe right munopiwa motikari 1 ndinopai mukurisa kisaru makusari mapedza pasara astendi nemadhiramu mairi madhiramu ane chii madhiramu negastic sei zviri kumuna unotsvaga imba iri kwamatanda ndekugara mukadzi waunanika unotsvaga mari inoita $800 kuzvinzwa uye unotsvaga $800 wobvisa mombe ngana ndati mombe ngani ndatopedza zvandati tachatodzokera mombe 2 wotsvaga $800 kwa mukadzi unotka isina nichibata 15 bit uri kudi hapana chakaipa kuzvisungirira kuzvisungirira ndinoita uri kuzviita ringi munotospiriod nekuti zvinhu zvataurwa paizvi zvinoda kuti zvinge zvitoshandirwa izvi aiwa zvemari ndo zvandati zvinoda kushandirwa mari kufanira pamwedzi yacho ndinongoti hangu vanosvikotora matikara vadhonza zvavo uri kudzokera toda todzokera nditori mabasa izvo saka mota inozoita vanove vachizongotorerawo kana achikaona vanomakanika vacho weya vadhonza ndinoendisa pavanoda kuti vazogadzirisawo sekumisa kwandakaitoini ndachitioni ndazogadzisa zvinhu zvangu then vanozongotangira from there chimbobuda panze mborefresh kudzoka zvinoita aona ndichitora nyaya chindikabata bokamudambusimekanyora ndichitaura ndine zvandinda tarisa zvimwe zvacho zvinoita kuti basa randinoda kufamba ndistraight umurume zvaanotaura akutaura zvinhu zvine 100% but ndinoda kuudza ichokwadi namushuya kumwana ndimwana wenyuganira namushuya kumwana munotaura nomwana problems dzakadai nyama ndiri mwana unotaurwa kunoedza avenza ini ndochiona way forward ndino uziparamwese ndichita sovinsoro apanoshatira pakati apanoshatira pakati apanoshatira kana kudaiswa woza ndinonoke vanhu zvaiswa kushiva zvinhu ende izvo zvatikutoita zvekutoti toda kutovaratidza kuti tine mupurisa atoita kuti zvinhu izvo zvitorwe nokukumbidza wozi munofa hakuna upenyu paunozotemwa upenyu kana tikanga taenda but tino zvatotarisa sa kana muchitonga pana pamunenge tingoti nekuti hamusi kutonga nemunhu chete mukutonga nemunhu anenge achiona kupera apanozibaya panozibaya inzwisisi handi kuno kutaura hangu kuti muri yama but I think zvandaita zvisina mukada kuramba muchizvitsvaga kudhara